Varume. Usati varume. Ngati umbonzwe here. Imhosva yauri kuita. Wapinda muizi nemunhu. Kana iri yako ngoda ndiye. Yo mucha vangu. Asa utendero kumaninyo. Vana vese kuona vanesa. Ayo. Haisi problem. Saka chinzi kwa vile. Ona uri tangesuka. Iwo dia topo. Ayo, ona yakuna kwamba kwa ndizwa. Kanga. Mira. Mbatei. Zai pozere man. Zvirikuitika nguva ino izvo zvitara kuno masikatano. Pane mupfesa anonzi ukamarindira abatwa nenyoka. Apinda muprimus mamachoko akabata nyoka. Mbatei kamgumano. Iwo giza mbatei. Hayo mbate man. Ndichikutambirai zvekare pano paTerare 263 pano pachienda kubatira news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari vanenge vasatoona this video. Vanhu vava vachibatsirikanawo nekuona this video. Ndinofunga washamisika uchitanga kuona first clip revideo rabuda remurume abuda akabata nyoka. Hongu murume uyu abatwa muzuva ranhasi akabata nyoka. Saka vanhu varada advice kubva kuvanhu kuti kudhakwa here kwanga akaita kana kuti kuromba mushonga kana kuti kuchikidzira vanhu nekuti nyoka yanga yakakurisa. Saka vanhu vemuarea iyi vari kushamisika, vari kutya nazvo. Ndofunga wanzwa kwazvaitikira. Anzi angusvika akakanda nyoka ende nyoka yanga yakuenda pamba pevanhu. Kune kwaanga achitoiendesa, wanga achitoda kuenda nayo, angada kuenda nayo kumba kwake. Ndipo abva asangana nevanhu murodhi. Vanhu pavabadza makamera abva aikanda pasi. Ndokumbirota zvanofuka comment section pamusoro pe clip short ndanda kuratidza. Wakandipa nyaya yako sezvairi nongoiposta sezvairi. Next update tinoda kubata nyaya yandirwadza zvikuru. Vadikani, kune vanhu vasina moyo wekubereka. Pane vana vechidiki vabirwa mari nemafoni nebhegi ranga rine hembe dzavo. Nyaya iyi yaitika muKadoma town. Ndichakuisirai video rachona vana ava vachishungurudzika vachiti isusu changotumwa nenhamba idzi parengi yepazuva takasiyira vanhu vaya zvinhu zvachona zvese zvatanga tinazvo tichinzi tinonofona apo iwe wanga wasiya mafoni pane vanhu ivavo. Ndofunga mushonga watoshanda apa. Kanzi tangonzi tinongonofona tobva taona vanonzi MyB. Taona vanonzi MyB vanotipa mari. Vabvapo vachitupa. Chitupa ichinge chakatonhongwawo unge chakabiwa usamwe. Zvikanzi chiendai munoti tikutsvaga MyB pazuva. Ndokumbirota zvatofuka comment section pamusoro pevideo iri. Patinga blame vana ava here. Inini kuona kwangu first time yavo yekubirwa hapana zvavanoziva. Ndatione video. Vanokupai mari yedu. Saka nyinyi kamanya amutombonowawana. Alright, iwe. Saka muri kuti mimi manzi endai pazuva. Chiri kuti baya. Vakupai beti nechitupa chakanzani? Nibepa rakanzani? Apana vakambondi MyB, apa ndiko pakanzi MyB. Sitikafu. Rekendo, izvi ndo chichi. Namba dzakakwana here? 2 4 dzakakwana. Jutwa wapana makwa. Wajutwa. Saka imi mawasira chi? Mabegi 2 ne 2 mafoni tebi. Imi mawasira mabegi nemafoni? Mari mamna. Mari. Kutetombo waoni vamasota. Imi mamchinzi munodi, mamchinzi yakuzwa muite sei? Munopiwa mabegi 2 va. Munopiwa mabegi 2 nemari, kana mchinge mazotora mari yemozoita sei? Munomusira ubva kupai zvinzvenyi. Lakini na mkinyambosanga nemunhu mutaundi kamongonzendeko kwakati moguma zvinamsira. Ati munoona. Imi miteme mafamba muchiuya kuno kwandipa kunodzokera wapara munhu munotomboona. Matovharwa muzvenyi. Apa uri mari pazinayo? Chidzokerai but apa matovharwa.
Havasipo paperi apapo. Wekuno ndiyo bato nao. Mira. Gari papa. Mauser boss. Kurenge kurimuka. Ampo wawani vanirawo. Mabva kurimuka. Ari wani. Mimi makapusa ene. Saka mangusangana nemunhu murodi makato mutrasta. Hakuna Mangusangana nemunhu murodi makato mutrasta. Mari mwezuru akatuma